last moment ngomana anorwadza macheso zvitfamba even last week ndapisa nawo kurwadziwa yanga irisonga yaritwa pafoni fizwa kana ziprosta mugana airidza imwe song yegospel airidza yechirungu inini ndikabva ndakumbudzawo ndikati ndakaimbwana sina chere Prosper akangodairo kuti asata tomboita richika kuti song yakaimbwana sina chere kuti just pause aimbota sei aimecho voice yacho ngo voice ngiranti sina so akarara ndopa akamuka kati manyepa uyu asina ane zara katavora voices of God chichichichi but he was correct because takazita recheck so mwewe ndikataona zvaangataura zviri zvechokwadi takafara singaiti tichisimuka ndichienda kumusika unotenga madomasi kumusika pamama vangu vari vetweredza zvengoone nedzimongona tichidzoka topanika kudzoka ndikaona magariro aitwa apa hakuna stanza koma ndikaona masira ndaita munhu ari asisiri wavo ipapo since pakutogwa makuseni inini ndanga ndine wish yekuenda kuhospital but ndanga ndisina assistant panguva neshamwari yangu iwe unogona kudhireva motikari tongomutsa motikari yavo navo pahospital pambaya dzokasima Yesu kwa mipapo zvimwe tanga tongosara totongoita totongosvika pambaya dzokasipapaya nekuti asi takasangana mahikafu akatowanda motikari yanga yefirimu intact kumbakumba kwacho kusvika pambaya dzokasipakwanisa pakaedza zvakaedzwawo nemadokotera manesi kabva kutudzwa kuti very sorry, so you couldn't make it. Shy. Situation yanga tense continue just because inini andina imwe movement yandaikwanisa kuita papo just because panga pakodiwa vanhu vakuru.